Wakadini mwanasikana? Ndinofara hangu makadiwo prophet. Nyaya yako ndeiwa yaita usvike panapo? Nyaya yangu yandiunza pano ndekuti ndine vana vairi nemurume. Saka nemurume wangu taigara South Africa. Then tichibva kuno zvinhu zvanga zvakatotiomera zvokunga ameno. Inini ndini ndaishanda iye asingashandi. But iye akateka advantage. Achibva andidzinga South Africa. Achibva atora vana ini ndiri kubasa. Ndakangowana ingori nzvimbo chete. Pasina vana, pasina kana chii. Kuzosvika ndauya kuno kuZimbabwe. Andina kana vana, andina kana communication naye. Ndingori ndega. Saka chichemo changu chiri pakuti ndikwanise kutaura naye kana kuti andifonere kana kuti yeye yakuno ndokwanisa kuona mhuri yangu ndogara pamwe chete nemurume wangu zvataingoita tiri kuno. Hallelujah. Ane mari kamurume wako paSouth hapo. Akunakidzwa neupenyu. Hama dzangu musakanganwe vanhu vamakabva nawo kunamo. Kana zvakuzarukira yanditika? Fambai navo. Chero mukadzi ukazarukira kukanganwa murume wako. Chero murume ukazarurirwa usakanganwa mudzimai wako. Vanhu vamakabva nawo kunamo rambai muinavo. Baba vako vari kupi? Vari muno muHarare. Vanogona kuuya ere panapa? Vatobvumi nyangwe zvekutofamba kana kuti nyangwe pandaitofamba ndega kusvika ndazosvika pano ndinongofamba ndiri ndega sezvandaita nhasi. Baba ndo pane nyaya pana baba. Pana baba ndo pane chi? Baba ndo pane nyaya. Pana baba vane chokwadi chavanoziva. Navo havatovhunduka nazvo. Baba vako vane magonyeti kayo? Ndizvozvo. Pane chokwadi chavanodi chaziva. Tichangokunamatira sezvo wati havabvume kudi kuuya. Mari yekuroorwa kwevana haisi inodiwa nababa vako. Baba vako vanoda mari ichibva pamagonyeti avo. Saka zvese zvinongoita kuti marinzi yauya nekubva ikoko vanozviita. Chero mishonga inonzi inoshandisa vana havana basa nazvo as long as zvichita kuti mari idi kwavari. Saka baba vako ndo pane nyaya. Apostle, mwana ngaasimudze maoko tinamate naye. Ndinonamata muzita renyu Mwari wa kurayira mhepo dzakaipa dzinobva mumusha waakaberekwa ngadzikundwe nezita rako Jesu. Mweya dzechikwambo dzaakagadzikwa paradzwa nezita raMwari. Paradzwa mazvita Jesu. Amen.